Leave that to me. This is my meal. What's going on between the two of you? Yes, the two of you. What do you mean What's going on? What's up? I'm married. I'm gonna marry you. What's going on? What's going on? Okay, we're just chilling. We're just chilling. Me and my little sister, we're chilling, and I brought her here so that maybe I'm going Pane vanhu vari kugara vachema kuti royal wasimba ndine munhu wandakakumbira kuti anditakurewo inini zvekutoenda kujimu nekuita zvimawokisi kujiva ndotozviitira kuti ndigare ndiri fit kwete zvekuti ndishedhe because muviri uyu ndorudi waumba kwangu. Alright, nyaya yemusi wa26 September ndofunga makamboinzwa naLorraine Guyoko. Tine half marathon kuMontclair. This time hatisi maHarare, tinenge tiri kuMontclair. Saka nyaya yakamira yakadai so. Tine half marathon makuseni na6 iri kutanga na6 masikati toswera tichiita teti kuinyanga kuMontclair uko. Saka masikati toswera tichiita ma activities ese ma holiday activities emuinyanga imomo. Then manheru tine show, concert, music concert. Kunenge kunani the one and only Baba Abuja Wagwisi. Tetina Wagwisi nemama supporting artist. Manheru aya Saturday 26 September. So ndichaisa link for registration yekuti unoregister iwe wosarudza package yauri kuda kuti uri kuda kungoenda kumarathon chete here, uri kuda marathon neentertainment here, uri kuda marathon accommodation neentertainment here. Tine transport ichatora vanhu kubva muHarare musi weFriday. So imwe iri kutora vanhu kuenda kuMontclair Friday vachidzoka Saturday, vamwe vanodzoka Sunday. So zvese unosarudza palink iroro zvese zviri provided. But marathon iyi tiri kuiti half marathon unosarudza futi zvaunoda zvichienderana nekuti unokwanisa zvipi. Tiri kutangira pa3 km, 5 km run, 10 km run, 21 km run. Zvichibva nekuti wakasimba sei iwewe. Wosarudza paunoda kuti umhanyire. You can either walk kana run. Zvinongoita kuti ugare uri fit zvese zvakanaka. Saka 26 register yourselves now because tiri kuda tine limited number yevanhu vatiri kungokwanisa kungotora. Makadi kumurezi mama. Ndaitawo chikumbiro indonzi Royal Mint. Ndiri Royal Mint kudaro ndakazvimbirira but ndiri management mwana wedu Delish, Princess Delish. Saka taita dambudziko rekuti Princess Delish vari kuwanikwa vachikokwa, vachinominatwa, vachidanwa kwakasiyana siyana muZimbabwe nekunze kweZimbabwe. Izvezvi tine ma-awards avakanominatwa for inonzi My Treasure Africa Awards. So my Treasure Africa ma-awards. Saka nyaya iri kuitika manje ndeyekuti zvinhu zvakadai so kazhinji kacho vana vedu vari kushaya support yekuti anenge achifanira kuti zvinhu zvaadedzwa kudaro, anominatwa kudaro kuti aende kuZanzibar, ari kufanira kuenda kuTanzania musi wa18 kuti aende kuZanzibar pane pachitoda mari inobva mumwe make apo achingoriwo mwana chero pakaita support yemubereki akanenge inini dzimwe mari dzacho tisingakwanisi kudzikuridza. Kulava pari kuda 1,500 mari yacho hapana. Endewo taita dambudziko revanoshanda nemwana, vamwe vacho havadi kubhadhara, vamwe vacho vanononoka dzenzingori nyaya chete. Sei baba tandakaita kutonge tisina kurongeka tisu because 18 wacho itongori next week. Asi mari hapana. Tandakatembawo mari dzekushanda kwanenge akaita mwana anenge akashanda muchimuomberera maoko achibudikira mari chiuya mari dololo. Ameno nyaya yekuti mwana mudiki here but ndo matambudziko atiri kusangana nawo.
ndo Zimbabwe yacho hameno kana ndo zvamakajaidzwa kana zvatakajaidzana handizivi. Saka chikumbiro changu ministry inoona nezvevakadai arts and culture, hameno minister Sanyatwe chef ndakatopfugama tokukumbirawo support. Ndoziva kuti haasiri ega Princess Chete ari kusangana nedambudziko rakadai. Vakatowanda vana vanoenda vachinomiririra vachinosimudza mureza weZimbabwe kunze, but hatisi kuwanawo support yakati kwanei. Hameno maybe tikazowanawo nzira, tikaziviswa nzira dzekuti tokumbira sei tiwanewo support kune vakadaro. Kundikoti chikamu chero ikasabuda yesi zvayo ipapa parongodiwa 1500 but hatina. Chero ikasabudawo yesi zvayo but zvekusapota munhu ari kunosimudza flag yeZimbabwe kunze. Hameno mungatibatsirawo here. Ndotoziva kuti vakawanda vakadaro vanenge vachinomiririra but nenyaya chete kungoti passion yake ende zvinhu zviri pahana pake akutomanikidzwa kuti abudise muhomwe, vabereki vakutosunda but zita rinozosimuka harisi rake chete, nderenyika futi. Chatinozogona kuzongomira nengoma takumuridzira adzoka paya kana akanowina akanokunda takuzo anenge akumirirwa nengoma amboenda sei ikoko mambomusiya support yatiri kuda munomu kuti tizoclaima kuti ndewedu atimirira senyika. Ndo pairi kutotangira ipapo. Ngatidzidze kudi kusupport. Saka ndichikumbiro changu kuna minister Sanyatwe mhuri yeZimbabwe, ndokumbira kuti ngodzidza kusapota vana vedu panguva yekuti vari kuita zvinhu zvatinonyatsoziva kuti ari kunosimudza zita redu kunze kwenyika. Maita basa but mari tiri kuikumbirawo kune vakasimbo musapota. Tine mazivi tunoziva nemabrands anombomira nawo kanotonzika Nash Baby vamutarisi tokumbirawo. HKD tinongokumbirawo pamuri kugona ipapo pamunogoneswawo ikoko. Foodies Junior tikungokumbirawo padiki ipapo. Vakawanda Madam Boss takamuona mwana becoming Madam Boss. Tinongokumbirawo pamunongogonawo ipapo. Tinongokumbirawo ruoko ane $100 ane $10 ane $5 pakatoipa mwana afanoenda next week kuZanzibar but hatina mari yacho yekuti aende.